turn off your radio, but turn up the volume on your receiver as high as it can go. Playing more music online. This is your favorite radio station. T1 station. Your number one internet radio station. Playing more music. We are T1 station. Your number one favorite station. Playing more music online. Oh, yeah. We are your number one radio station. We only play the hits. T1 station, the number one leading radio station. Yega mchangami, kasiwa imondo, zitarangu ndinonzi baba bakona. Ndino jenge kwa ne manjuzu, ndino jenge kwa ne manjuzu. Andina kuromba ndine shabire uvi, ndino jenge kwa ne manjuzu. Andina kuromba ndine shabire uvi, ndino jenge kwa ne manjuzu. Right, yebo yes, makadiko muri ya Zimbabwe, kumatima nenyika kwese kwese kwa muri, zita andinonzi ya DJT1 Radio Driver, ya mufaro wangu kudai kusangana nemi, anyama nemwe ya ajiri pamwe chete. Anzi musha usingashike vayeni musha unenge vakaita sei iwoyo saka tandoda kuita kapana pandoda ngoti momboti uye uye mpichana naye kakuti tikwanise kupinda munyaya yedu zvizere ndirikuona panapa ya walikuya vanhu ndirikutarisa panapa panani panapa pa ndiani koyu ndirikuona Caroline Gombedza apindira ipapa tukanzi muri sei right uyai makati wandei toni pane nyaya yatoda kubata zvora nhasi pane nyaya yatoda kumboti timbotaure so saka kune vapo live pa Facebook page yedu Teachkach MTV share video share link share kuti tinge tichiona takawanda naika atichimboterera kambo ikakaka muchouya musaita zvokuda manere mwana komana wa mambo variko vanomira nene ndivo matikete guru anomira nene andina kuromba ndine zvavire uvimi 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 arekai panapa nditori mukanawe kumhoresa ngoni soma zvikanzi makadi ikwapo Brighton Blacho zviri seisei komukoma Brighton zviri kufamba zviri kutubida here aiwa tinotenda zvikuru T1 station ndo nepfenyuro yacho mufunge hamuna kumborasika live pano paTeachkach MTV ndo patiri zvora nhasi tine muenzi wedu aiwa ndichamuisa kwamuri kuti muke mukizotaura naye tichinzwa kuti abvepi anoita nezvei kunhasi auya nei Murikati mwana wa teni we mukadzi wanjingani we mukadzi wechitatu muzukuru wa pevhina ndaika chikare chembere tairi dzamururu ierekane waro kunyambira kwere yekwedu mbira dzangu huchi wekunera mutendenera munozara nemaundera vanhu ndisezi vanhu ndinzwira kuri anzi panapana Christophe
Christopher Male. Siriseko Christopher Zufamba ere. Lai watinutenda skuru hane kutikira chongwa chedu hata hapo naika. Share Itonia, Brighton Mulacho. Anzi napinda siriseko ai watinutenda skuru. Ndo unga nitafuma, ndashanda nizi. Peter, wamwe watoni nyota tikuona zvedu vamwe vanotibatira munzira tichienda ndirikuona aiwa vari kuuya nehuwando. Thank you so much ane kutsigira chirongwa chedu. Regai titore mukana vekupinda munyaya yedu zvizere inanisumbozia kuti murari muno munhasi ndiani. Munhu wamwari vakadi. Aiwa tinofanira da kuti musimudze voice kuti wari kunzwa kwanyatsi kukunzwa izvakanaka. Ani mukunzwa mataurira ndikuita inini nditori nehasha. Aiwa kanenda atogumba. Omba katotsamwa futi. Ndavatotsamwa because kwana anda kushandisa voice redipo dai. Right. Ihasha. Ndavakuzokubika nemukatoza. Right, tinoda kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti muyenzi wedu atitsika zuva ranhasi ndiani. Right. IPABONA baba vabona the commander in chief of Zimbabwe Dance Entertainment. There's none other than me representing Mutare in at Zimbabwe Dance Entertainment. Zita ndi baba vabona. Right. Binyare Mutare. Binyare Mutare. Right muri Zimbabwe tatsikwa na baba vabona anzi Binyare Mutare. Mwana vemuno. Wow, cabinet music. Alright, cabinet music. Right. Thank you so much. Ndofunga ndova nekambo ketenge tichiridza. Kambo aka baba bona makaka buritsa sei ndenge ndichinzwa kari kutaura kuti ndineshaure uvhimi tinochengetwa nemanjuzu ndekarini kambo ketenge tichiridza wana ngoma iri 2024 production DJ Tony 2024 production zvekuti vanhu vatosangana nacho apa ka mabatoita like boss chichiropisa. Alright. Chichiropisa apo chingoma cha manje but zvinoitika ndezvekuti I collection. Alright. Inotonzi manjuzu. Okay. Hatisati tapedza zvedu kunyasa kuibika but iyi ndo yakatungamira chinyi yakatungamira production yacho kwadrobva nekwadrodini kwadrobva. Okay. Mukutanga chinyi mutanga gore. Alright. Saka zvizhinji zvichazotera because padamba reviro rina namanjuzi iri pana namai makosha pana ana mashefu. Alright. Anandoda mari yangu pane ngoma dzakawanda. Alright. Pana namaricho ai ngoma dzakatowandedza takabika in a traditional way takambodzoka kuchinyakare mbichana. Alright. Saka ngoma iro remanjuzi mai ndora katungamira chinyi album. Alright. Pakuti zvimwe zvacho zvinova zvichizitika tiwande zvekuti zvinhu zvisina secret. Right. Kuti paAfrican traditional pa culture yedu isusu sevanhu atema sevanhu andika tine zvimwe zvinhu zvakanga zviri before kumashure kwedu zvaitichengeta before Christianity. Handisi kuti Christianity yakashata ndete but ndokuzama kuti zvese zvichinyi zvitendero kamuna matirondo kanodini ndokanosiyana saka nyaya ndotaura ndeye kuti iro ngoma iro rakaenda kondidzosa chinyi kuchi patakatangira kumavambo. Okay. Ko zvino zvekuti uchifamba muupenyu mukushava nemukutsvaga nawo idzika kune wakambofamba nevano star zvekutsvaga makwati unosangana nadzo nawo dzechiwanu idzi uchitotaurwa kana nemuprofita kana nen'anga kana papi paunofamba baba imi mune zviri pamuri. Alright. Asi zvinoda kuti zvingodini zvingo kwiswa mbichana kuti mukwanise kunga muchiwana chinyi muchouiri ndopanozwa muprofita kuti baba imi muri kuwandira madress ichavero uvhimi asi chara kuda kuita dodidi basi rida kungotendeiwa iwo ndonori dhraivhera kwaunodini iwo kwauri kuda ukari dhraivhera madress rinokuendesa ikoko ukari dhraivhera kumakwati rokutsvakisa kuti chinyi mari. Saka ndopane nyaya iri kutaura nyaya chinyi yemanjuzu kuti aiwa ishavitori mumusha rekuti isusu vaira shumba aiwa ndakunzwa aiva vabona. Right, tiri ipapo mhuri yeZimbabwe yatonyatsoziva kuti baba vabona ndiani. Right, baba vabona anonzi God knows Ngwarati. Right. Vaberekerwa kumarangi.
Marangi kubocha. Kubocha. Right. Mubocha wakapana. Mm-hmm. Asi kuti basi zvinongoti kati zvokuripa mugano. Okay. Chindu kune chinyi. Nebocha kuti papezo bridge ka. All right. Eh. Asi zvinoti kani kuti baba bona. Vanonzi God knows ngwarati. Vakaberekwa mugore 1993. Okay. Kuswa 20 May. Mm-hmm. Nenguva dza pangwanda. Bekibata kutichikisa kuti makatoziya netime dzacho baba bona kuti eh nenguva dzacho. Okay. Right. Eh tiri ipapo zvakare, right. Kuti imimi muzonzi baba bona zvakabva papi? Kuti ndizonzi baba bona DJ Tone. Mhm. Inspiration. Okay. Yekwaunonga uchibva nekwaunonga uchienda uchienda nezvaunonga uchidzidzwa muupenyu ndizvozvo nezvaunonga uchisangana nazvo saka tine ma role models ekuti iwewe ka who inspired you okay paupenyu wani paupenyu wako ma ambitions kuti inini kandakura I have to do this and this and this and this and this okay ma ambitions andi but zvozongoenda the other way around but nezvaunonga kadiniwo wakatarisira muupenyu kuti Mwari onga nemaplanzani maplanza ake asi kutoti baba abona ka aiwa obviously zvinhu zviri pachena baba abona ndini okay all right saka zvemu music zvakauya sei baba abona makazvitanga rini zvemu music kuti muzotange bodzi muno mamutare tinokunzwai ende munorira ndorira harisi guwa ende vanozviziva haisi secret ndo saka tata nhasi regai timbodainze murume uyu timbomuisawo pamhepo timunyatsikumbonzwawo kuti akambozvitanga sei zvemu music zvacho makambozvitanga sei chinoitika pamagitare DJ Tone magitare achisi chinhu chinodzidzirwa ndidi okay achisi chinhu chotino practice baiwo zvafana handiri ori DJ ndingamuka nda DJ rini ya zvinhu zvinoneta handizvikwanisi because you are a presenter inini am a musician ndizvo andika saka apa sitasangaswa nemabasa pakuti tese tinoita art sandizvo saka nyaya dzeart ndi I think tinodzidzisa zviri naniwo kuti art chinhu chandobarwa inacho andika inborn thing zvekuti inini kadotedzerera zvaunoita ndizvigoni iyo ndikadoo kuti romance zvavo voice ndandobudisa handirigoni saka nyaya ine tikange choti zvinhu zvandobarwa kuti chinhu uinazvo saka zvemangoma izvi takatozvitanga ka kutobva zuva ratakabara all right andiri kuona kuti ini ndakachema kamusoro ndakabarwa musapa ndakachema inini manese ese madoctor chinchinyi maashas muchipatara anhu akakoungana kuti mwana wachema apa because kamuchemere kandakaita kakakasiya nemachemere andachinyi anhu pakatozikanzwa pachema muimba all right voice pachema saka zvinhu zvandakabarwa nazvo DJ Tone but ndakatozviidentify kutobva ndichitori kuchikoro okay kutoti inini ka I'm a musician why because ndainga ndinengo dzondiri pachikoro unozona handisikagoni ukona voice rangu handiwari nzwa richibudomo ringazi voice rekwaire aiwari ukwaire kwaire unoimba discord ukadori manikidza papi hapana panokwana baukwaire but rinoimba unozondora zvino ndakazvipa panguva yekuti inini ndakaitwa choir master nezi voice ripi nezi voice zero nezi voice zero ripi zvino ndakatoshamisa kuti ya nedhimasi andisira kuti misikazwa bozi tatendura ndifundiswa kanganwaka okay asi ndaisiwa misikazwa ndiite choir master but pakanguva ndakanga ndiri choir master inika zvinhu zvaitodini zvaitofamba uruzwa zvekuti nedhima inditi chimboimbaura apa God knows apapa usanyanya kukwidza voice rakoba unozovhiringizapi unozikona angaine mavoice akadini akanaka okay saka asi music inotengeri mandiri medhema itongoona zvakanga zviri chinyi usakangana futi ndichibvawo kwaya ndakambena traditional dancing okay ndikaita futi traditional dance master futi kupi ikokofuti saka zvinhu zvekuti zvaindoramba zvichidini zvichingotedzana ngoma dzematare dzinobuda zvakadini zvakanaka orit saka zvinhu zvekuti takatongokura nani nazvo ona zvezvinhu zvandotoziye nekuti nyika yezimbabwe dini izive ndechekuti baba abona was there before zemudhanzo because vamweni vanhu vanondivhiringidza baba abona nezimudhanzo inini I was there before chinyi zimudhanzo zimudhanzo yakazotouya ka tichitoita art but only that kuti zimudhanzo yakazotipa platform yekuti tichizokwanisa zoti tinozi kurekoda chinyi chinonzi music chinyi iye tinokwanisa kutopindawo machinyi maproduction ndizvozvo saka musambo wenyu baba bona tingauti chii musambo uyu izimudhanzo here irege here handizivi kuti musambo wenyu wakamira sei apa ndinatsondiradzo zvemusic wauzvinzwi handizvinzwisisiba ichii musambo wenyu wakamira music ibona fide music okay cabinet music ukaona logo rangu inini roti cabinet music zvichida kududzira fide music inini ndiri kufunga kuti ka imusic yeumambo
okay. From the royal chini family because in rufunga ndini royal family chini ye music industry uruba bada not in rufunga but those are story but only that time I sat ya vura basi okay. But panguwa zinofura zumasini zika unesgoti ngome zino dini zino chema abada level saka music ya ndini roa nini it's cultural okay it's trade music traditional music only that ndango itola kui visa kumuchongoyo kubakumba ku Jerusalem ndichibva ndaiisa uchinyi muma wireless aso zvangoita kuti zvite chinyi difference of the spice house goes aunaka alright aiwa ndinotenda zvikuru baba bona nekutsanangura kwakanaka right tiri ipapo tinonzwa vamwe vanopinda mu music vari mo munyaedze mumanzi munyaedze kuimba idze vamwe vanotaura kuti rwendo rwe music rinorema baba bona andizivi kuti kuside kwenyu imimi zvakakurerukira sei kana kuti zvakaoma sei makatora nguva yakareba sei kuti muzokwanise kutsikisa manzi dzenyu tikwanise kudziridza pa wireless sezvatiri kuita izvozvo yeah music ma 181 music ma one because zvinhu zvinodiwa music zvakati wandi kuti yo kwanise because ona zvinhu zvatinati chiita izvika right zvoda kuenda munzira dzechinyi dzevanhu and the message dzatinati chisa kuchinyi kuvanhu and after munanzwa music yako uri kufanwa kunga aine inspiration right kana motivation kubva kwairi uri zvona zvatotaura ndizvozvo saka nyaya dzemagitare zvinhu dzakatoome kuti iwo munhu akwanise kuti zvauri kufunga kuti zvinonakidza iwo kana kuti zvauri kufunga kuti gospel uri kufunga kuti iwo dota anzwe iwo akwanise kurigamuchira alright nyaya dzemagitare then nyaya dzemusic dzinoenda kuenda kuti kuti utange kuti iwo ufunga kuti nhasi ndodo rekoda music sha umweni munhu zvinotomu atozvinzwisisi kuti zvinofamba sei right kutunzi yo akubuda ma speaker chimba anhu achitotamba achitorova dhanza achitoti dzindi baba bona dzirikuimba chinyi dzirikuimba music okay zvinhu zvakaoma andika why because unongo satova mazviri alright because chinotanga chinonetsa kutanga chinyi ndizvozvo ndo chinhu chinonetsa saka zvakatoti torera time kuti tizokwanisa kunga tichipinda production ndizvozvo but taingoramba tichingoita zvinhu zvanga zvisiri formal alright kusika tazotsvaga the formality alright kuti kuwanombozvita kuti zvinombofamba sei ndopaya panambuti paya ndopatinotendawo zimudhanzo pepe kuti handisi munhu wezimudhanzo but yakatipa that platform nemukana yawo kuti no tokwanisa zvidini kuzviita zvinhu izvi kusvika tazokwanisa kutanga kuti tautangawopinda mumachinyi magitare pari kutaura chopo adika rondo magitare wakaoma especially kana uri pacompetition right because music inofanira kuita mission not a competition alright saka vanhu vazhinji vane problem yekuti vanozopinda mucompetition vachizotadza kufufila chinyi mission to accomplish no problem inozoenda katika machinyi saka iwo ukaipinda pacompetition pamwe pacho unogona kugumira chinyi munzira saka ndopaya panambotaura kana zvitori mauri yoga unoona music so atiiti because we have to it's a money generating project tinotoita music just because isusu wacho titori music ndizvozvo patitori isusu ukatondoona wataona ngoma wataona cabinet chinyi music saka unongo uchitongoita uchitongopushwa pamwe pacho unongosika todi kuimba music handiti but unotozwa the inside person wazikona nababa bonangani two baba bona kutini na baba bona ku studio alright one two akadini vakasiyana saka baba bona kutini ngo chidotita business rao as usual noto chingeta mai bona and bona ne vamwana nongo kanitenderedza but the inside baba bona man ndo vanotokutaura taona izvo mudara magarisa musati marowa chinyi musati mamborowa musati marowa ngo saka vanozona ngoma dzarenda na manjuzu idzoka pamwe pacho kutondidi nhasi reciter ngoma yoka ndidoto practice kuti ndikwanise topindwa muchinyi mairi bo zvimwe zvinhu zvinotongokwanisa kunga zvitongowo yari mapages alright zvitonga zvirudini zvirofurika sandobatotaura rondo mag music ka inotongonetsa yeah but zvakuda zviri munanani zviri mauri haiwa ndirikupabata baba bona asi semafambira amuri kuita baba bona tikukunzwai mamutare macho muri kurira muchifamba nayo music saka imimi pandoda kunyatsa kukunzwisai pandoda kunyatsa kunzwisa baba bona ndekuti muri kufamba saizvozvo muda kunyatsa kusvika papi level pace yamuri kufamba nayo we muda kunyatsa kusvika papi pane here pamuda kunyatsa kusvika pamuri daiwa no inini mukomati hwanika ndoda kunyatsa kusvika apa ya ndopane dambudziko ipapo unongo chishanda chido kusvika pa unongo chido kusvika ekudota zvati ndido kusvika pakati alright ndopane dambudziko saka imi muri kuita sei but according to cabinet music right? It's unlimited okay sekudoti ndo tofunga kuti in lifetime kunofanira kuzotoita brand
remusic kana kutoti type music inotonzi cabinet music okay waiza right. So nyaya inifungwa dzangu patorika mdara andinonwenzana naye zveni pa music kana ndoda kufanana naye eh ndoda darika vanhu wese okay eh pa kuti level rangu nezviri pandiri nemanyora nita music yangu andi baba abona Alright, aiwa ndiri kupanzwa. Regai ndingoti turu mbichana. Tobva tango taura mashoko mairi, matatu ekundopendera chirongwa chedu. Toda kuti vanhu vambonyatse kukanzwa kambo ikaka kuti aiwa ndi baba apona. Saka ndisati ndakaridza. Chimbokai ti turu mbichana. Ndinochengetwa nemanjuzu titsati taridza. Alright. Hanzi chii. Andina kuromba ndinishavire hufi minini. Andina kuromba ndinishavire hufi mi. Andina kuromba ndinishavire uvimi. Right. Andina kuromba ndinishavire uvimi. Asishavira nguiri ngari ndichengete. Shavire uvimi ngari ndichengete. Shavire uvimi ngari ndichengete. Shavire uvimi ngari sandipa munya. Right. Neta kabaira zvikanzi kuromba ndinishavire uvimi sorry muchaneta mukomba choto zvikanzi amunogona baba bona kuromba ndine taura pana pa zvikanzi pana pa zvakare namukoma munyaradzi kabaira zvikanzi manjuzu chi ndofunga vasimata kuzvisa kuti manjuzu chi tichanzwa kuna baba bona kuchire uvimi achi chinombonzi manjuzu zvikanzi mana mana mukoma ngoni dzashi choto Ile uvi mingariza ndipa munya Sefuru chayio Apunza na punza na kuti uyu wana wani Edendere usivori kati mana watene Mana watene We mukazi wanjengane We mukazi wajitatu musukuru wafefina Daika chikare jembele tairi tamburu Trusty kaseka rondo Kwenyambira kwe watching you DJ say for trust is kufamba here muchaneta mukombe choto ndinira muti kutenda zvikuru ane kukupira chirongwa chedu vanonde nyaya iyo anzi manjuzu chi eh manjuzu matare alright matare manjuzu tingati itsika dzechi pasi chigare dzataita izo dzekuti uchibva ka tingati tirubva kumusha right wakwenda kumarimu kakotsvaka chinyi chowiri. Okay. Wakotsvaka chekubata. Saka zvawaita iyo ndezvekuti paitangira manjuzu. Ndepekuti vakachu nanditi. Vavaiziva kuti mukomana wakuenda chinyi kubasa. Kuti aende kutsvaka chinyi.
mushando ndizvozvo saka zvaitika ndezvekuti tine belief yechivanhu atema zvanambotaura zvekuti don't forget kuti vanhu vachi watema ndizvozvo tine tanga tine tsika dzedu tine tsika dzedu dzechikare ende tine tsika dzedu dzechikaranga dzatakarerwa nani nadzo saka wakachuru waizokutora iwewe anditi uenda newo kana kuti pagomo right kutora fodya yawo yematare bute anditi vaisa bute pasi apana nganga ka right apana nganga apana svikiro imuri tu yona babani na baba wako right voisa fodya pasi voembera vaikumbira kuti mukomana zvakwe na masango muchengetei right wachikumbira kunani apa kune vari kumhepo okay because in African tradition I believe isusu kuti kune vari kumhepo okay vanoti tungamira wachizotisvitsira kuna musika wacho okay saka taitonamata ndoka apa nambotaura kuti chinongosiyana basi manamatira tinonga tichidini atinenge tichiita saka isusu taibhiliva kuti tikabva apa tikaisa fodya pasi zvatotambirwa kune vari kuchini vari kumhepo vatisikaoni vari kumusoro anditi then vari kumusoro vaizotisvitsira kuna musika wano okay busi taibhiliva isusu vanhu vatema kuti kune munhu watisikaziya asi wakasika chinyi wakasika vanhu saka dhati darero rerataiita anditi taona basi wautoona kamushando zvinhu zvakutodini zvakutoenteka saka ndobhilivhe tanga tisa ndopane nyaya dzemanjuzu ndopane dare saka it's an African practice religion alright that's matare ngatingoti matare asi kuti apo ishona basi tarudini yatakangominamisa alright aiwa ndinotenda zvikuru baba abona so musati mabva panapa pane vamwe vanodawo kana kuda kuzoficha nemi vanodawo nhamba dzenyu vanoda kuzotaura nemi makasununguka here kusiya nhamba dzenyu musati mabva panapa right senda baba napo right vanoda kuficha nini inindo ficha nemunhu wese as long as studio yatiri kuenda and the sound and the beat yatiri kuenda koita nezvayo iri authentic right rule number 1 then baba wabona asi munhu akawa mastering munhu ri social zvatambotaura tibuda kuzotenda kune vakatibereka ndizvozvo aita kuti nanhasi tinge takagara papi tinge takagara pana saka paipa ndakazoti chinyi chishuvo changu amai vangu pese pamugere ndinoda mufari ndokurira kunze kwete mochembere makosha kari padambare furibhi kari kuputi remanchuziro ai watinotenda zvikuru pane remashoko amuruda kusiyira mhuri yeZimbabwe tichindopendera chirongwa chedu tofata apa mashoko anoda kusiyira kumhuri yeZimbabwe ndekuti amadzadewa muna Kristu Jesu. Nyaya dzemangoma idzi tisapoteiwo. Right. Tipeiwo rutsigiro rwani? Rwenyu. Rutsigiro rwenyu. Pasina imimi muri Zimbabwe. Pasina mafans ecabinet. Right. Hapana baba bona. Ichokwadi. Ende pasina imimi nhasi. Vesongo kuti korokotedza vanga vachititsigira pachirongwa chatati nacho. Cabinet music haiendi mberi. Chero ma dreams atati kufunga zvinonga zvingori zviroto sure but thank God kuti patatoita project tatoona kuti tine rutsigiro rwakadini rwakakura munyika yechinyi munyika yeZimbabwe rambai muchiti supporta rambai muchisimbisa T1 station simbisa cabinet music right simbisa manyika land simbisa iZimbabwe nyika ende chinyi ende mberi ende mberi aiwa tinotenda zvikuru amuri yeZimbabwe tava nenguva yakanaka zvora nhasi zita ndinonzi DJ T1 tenge takakubatira muenzi vedu baba abona ndofunga manzwa matsanangudzira vaita tikaita hurukuro navo varimo munyaya dzezvemumanzi idzodzi asi vanoda rutsigiro vanoda simbiso kubva kwamuri ndimi watsigiri vacho music yedu tinodaira kuti pa YouTube inowanika nditi pa YouTube inowanika kungonyorere baba abona BABONA right aiwa tinotenda tikaenda pa YouTube tikanyora kuti baba abona inobva yabuda mubva masiya ma subscriber ipapo kuitira kuti wakangosiya futi me music munenge makuto